Rufaro, Rufaro, Mufaro, Rugare, Rugare nekusingaperi, nokuwadzana, nekudanana sevana veZimbabwe, macitizens. Ini ndakazvimirira baba Chipeneti. Ndinoda kukurudzira vana veZimbabwe vose neuzhinji hwedu. Ndichida kuisa mumwe noumwe mundangariro dzake kuti Mwari akatisika tiri vana veZimbabwe kuti tidanane, tigare zvakanaka, tigarisane murugare nemurunyararo. Mangwana tatarisana nesarudzo. Sarudzo hadzisi dzekuvengana. Isu kumusha nemhuri yose yematriple C, yemachange champion. Ende tinovhota, ende tosarudza vatungamiriri. Chatinongoita chete, chatinongoita chete kunosarudza vatungamiriri. Hatipo isu kuri pangava kana kubatirana mama zvika. Ngatisarudzei vatungamiri vedu murunyararo. Hapana munhu anofanira kuvhundusirwa kana kuvhundutsa vamwe. Nyaya yekusarudza itsika, zvirimo mubumbiro redu remutemo. Saka vana veZimbabwe, mangwana ngatimukei toenda kunovhota, timurunyararo tichivhotera kuti tisarudze vatungamiriri. Hapana anedaka neumwe. Nguva yekukambena yakadarika. Inga muti ukadyarwa kana mbesa dzikadyarwa, dzine nguva yekukura nenguva yekubereka. Nguva yemakambeni, nguva yekuudzana meno amire, nguva yekushuvirana zvakaipa, nguva yekureverana nhema, nguva yemapopoto, nguva yekuengana inofanira kunge yadarika. Ngatifambei murugare nemurunyararo kumachange champion. God is in it. Mufaro uri kuuya. Ichocho chivimbo chandiinacho. This is the great assurance yandinoda kukupai vana veZimbabwe. Tatambura nguva yakareba, tarwadziwa nguva yareba, tashupika nguva yakareba. Zvinhu hazvisi kufamba mukati meupenyu. Mubva muutano, mumagariro, mukurarama, mune zvese. God is in it. Mwari worugare vari kuzviona. Mwari worugare vachatipa vafudzi kwavo. Ndinokutendai machange champion, ngatibatanei. Mangwana patinoenda tichinovhota, tisakanganwa kudivhenda vhoti yedu. Ngaisava vhoti yekupambadza nguva, asi ngaive vhoti yekusarudza vatungamiriri. Nyanyei takakomborekwa. Mwari wakatipa mutungamiriri President Chamisa. Saka mangwana tose kunovhota. Sabona mangwana. Kunjani?